nyaradzo ipolisi yekuti kana wajoina inorerutsa muturu wekunge kana tazosiya nyika ineyi zvinotirerukira zvinorerukira vasara. Saka ndikutaura in terms of kujoina polisi, ini ndakajoina polisi yenyaradzo ye2008. Pane vakatishanyira panapa venyaradzo vakatitsanangurira kuti kana muchinge majoina polisi unojoina polisi maringe nezvaunokwanisa kubhadhara. Ini ndakapinda mukagi gurupu rekubasa kwandinoseenza. Ndapinda mukagi gurupu rekubasa kwandinoseenza ndakatsanangurirwa zvakare kuti imini kana musingagoni kuti mubhadhare polisi yenyu nekeshi inokwanisa kubatwa futi zvekubasa, inokwanisa zvakare kubatwa kubhengi. Asi ndakasarudza kuti ndiri mukagi gurupu mari yangu inogona kubva yangodhidhaktwa before isati yaenda kubhengi. Saka ini ndinoda kupupura kunaka kwenyaradzo kuti yakatirerutsira mutoro pakafa mama wangu very soon muna October. Mama wangu vairaramira vari nzvimbo yekwekwe vakange vakajoiniswa nyaradzo iyoyo mushure mekunge ndakurudzirwa sisi vangu vari kwekwe kuti vajoine nyaradzo vatorere maipolisi kunyaradzo. Nyaradzo yakatambira mbuya nezvavari vakataurirwa zvavanofanira zvese kuti vaite. Nyaradzo yakakwanisa kutitakurira mutumbi up to the destination yekuchemanza kuwedza. Pakange paine matoilets, hatina kuita dambudziko rekuisa mapurasitiki kana huswa sekuruzevha zvamunongoziva zvinoitikawo. Vakauya nematoilets avakange vachimendena ende isu zvakatifadza. Venyaradzo zvese vakauya nerori, rori yakange yakatakura macheyas. Hakuna munhu akatora dehwe kana rembudzi zvatinoita kumaruzevha kuti awaridze pasi. Munhu wese akanga akagara pacheya. Takave nesevhisi yakanaka kubudikidza nenyaradzo. Pakange pakaiswa tendi, hatina kuita kana dambudziko retendi. Ende mutumbi uchienda kunovigwa zvakare kwakange kuine maambulelas. Hakuna munhu akatinda katsva nezuva especially paukama nemama special guests akanga aripo. Vanhu vakabatwa zvakanaka kubudikidza nenyaradzo. Nyaradzo yakamirira kusvikira mai vadzika mugomba. Tikapuwa muti watakakwanisa kusima, zvinova zvinhu zvakatifadza. Tikadzidza chimwe chidzidzo kuti polisi inogona kufamba nevanhu zvakanaka nekubata vanhu zvakanaka. Ende chimwe chinhu chandakafarira kunyaradzo ndechekuti unobhadhara mari yaunokwanisa.